Ini ndiri murume ane makore 26, ndakaroorawo 2017. Dambudziko rangu randishungurudza muupenyu hwangu nderekuti ndakazoziva chokwadi tatova nemwana kuti mudzimai wangu mukuru kwandiri ne7 years uye munhu akanga akatomboroorwa akaita vana vaviri vose but tisati taroorana ndakatomubvunzawo zvese mutupe makore akandiudza kuti iye ndewa 1997 sezvo ririro gore raiva rakanyorwa pachitupa chake. Face yake ndeyemucheche chaiyo chero pandakaroora family yekwangu vakafara kuti ndaroora wezera rangu. Chokwadi chakazobuda in 2020 mushure mekunge mwana wake mudoko ashaika. Sisi vake ndokubva vaisa message paWhatsApp kuti mwana wako mudoko ashaika. Apa ndini ndaiva nefoni yavadzimai kubasa ivo adzimai vasara neyangu kumba. Ndichisvika kumba handina kuda kubvunza ndakanyarara mudzimai paakaona kuti chokwadi chiya chavapo ndopaakatanga kundikumbira sorry kuti ndakakuvanzira chokwadi nekuti ndinokuda ndochimiro chiripo. Amai vangu nababa vangu vakashaika ndichiri mwana mucheche. Ndakachengetwawo nana sisi ndivo vakazonditoresa chitupa ndakura vakanyepa makore kuti ndiwanewo chitupa. Ini zvakandirwadza sezvo zvaiva zvinhu zvandaiva ndisina kutarisira kuti ndingatanga nekuroora munhu akamboroorwawo kumwe. Kubva zuva randakaziva chokwadi handina kana hama yangu zve yandakaudza kuti ndochimiro chiripo. Vanotorumbidza imba yangu. Naiyewo kubva zuva ratakaroorana chero akatadza anototi sorry hatina kana zuva ratinogarwa dare kuti tarwa. Zvese anondiita, respect chaiyo anondipa sababa vemumba. But dambudziko ravapo nderekuti dzimwe dzenguva chero tava kuda kuita bonde pfungwa dziya dzekuti saka ndakaroora munhu mukuru kwandiri dzinouya nhengo yangu yotobva yashaya simba ndotoita pamwe 3 days pasina bonde ndosvika pakupindiwa nepfungwa dzekumuramba dzimwe pfungwa dzotanga zvekufunga upenyu hwake hwaakararama kumba kwava kwangosara hanzvadzi imwe nana sisi Moyo wangu unorwadza zve pamwe pacho ndosvika pakufunga kuroora mumwe vaite vaviri havo chembere iyoyi nemumwe wezera. Ndapererwa nezano handichazivi zvekuita kuti ndomuramba here mukadzi uyu kana kuti ndoita sei. Ndibatsireiwo hama dzangu.